7 November 2024 paita nyaya panapa muri yeZimbabwe vanhu vacho vasikumbomira ende zviri kunyadzisa zvatasangana kudai. So tanga nekulike this video kana uchiziva kuti aunoti pasi neZANU-PF. Like this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane tichifumura zvimwe zvezvinhu zviri kuitika iko zvinezvi zvinhu zvenzi zviri kutora nzvimbo. Ndiri kusangana nenyaya iko zvinezvi iri kubuda pari kunzi several Zimbabwe military trucks have been spotted driving towards Mozambique late Wednesday night, while an official comment could not be obtained from the Zim government. Impeccable sources told Zim-I that the Zimbabwe Defense Forces have been deployed to Mozambique ahead of demonstrations set for 7 November 2024. The deployment comes as Zimbabwe has been accused of sponsoring the ruling Frelimo party to allegedly rig a just-ended election whose outcome Mozambique's citizens protesting against after the Zimbabwe president Mnangagwa celebrated Frelimo way before the Independence Electoral Commission had announced the figures of ndo nyaya yavari kuti vatosangana nayo iko zvinezvi. So muri Zimbabwe nyaya iri panapa hombe ndeyekuti these guys vakutanga kumhanyidzana kuti vaende kunopinda nyaya dzekuMozambique, because vanhu Mozambique vane nyaya dzavo, nhamo dzavo dzakatosiyana nedzekuZimbabwe. So I don't know why panapa pari kunzi pari kutumirwa military trucks kuti vaende kuMozambique kuenda kunodefenda title kuti SADC chairman vakatanga vakorokotedza zvinhu sazvanyatsoanaunzwa vanhu vekuMozambique pazvakazoanaunzwa vavatanga kudedzera kuti aiwa muri kunyeba ma-election iwayo akaberidzirwa. Saka ma-citizens ndo vari kujamuka vekuMozambique. Saka panapa nyaya iri kutaurika iri kunzi vekuZimbabwe kunoko vatanga kuda kunopindira nyaya dzekuMozambique. Ndo nyaya hombe iripo panapa iri kupisa. I don't know kuti chi vanenge vachizviitira chi. Zuro ndizuro vaiblema Sophie Makeona achitaura kuti zvoni these guys vada kutoita notorious kava kuti vakungopindira vachimhanya nyika dzevanhu vachinoti imimi makazodai makazodidi apa vakubatwa futi nyaya dzavo pakunzi vakuenda ma-military trucks. I don't know kuti i-backup yechi iri kuitika because kuMozambique as of now I don't think kuti kune hondo zvinongoitika kuZimbabwe. Vakajaira kuti vanota vanokula vanhu vanokula on down nenyaya yezvima-military tanks izvo zvavakajaira kuita muZimbabwe. I don't know kana kuMozambique vachizozvitolerata because kuMozambique nyaya yacho kana ichinge yatodaro haipere zvakanaka. Ende zvakare ndiri kusangana nemumwe mukomana ari kutaura the same issue ari kuti SADC is in a crisis. All SADC chairmen gather here for serious talk. Why is it the region suddenly so unstable? SADC has cancelled an extraordinary summit for Harare from November 16 to 20, primarily to address emerging issues of regional significance. What is at stake? Ndo pari kubuda pari kupindurwa na George Charamba panapa spokesperson wakawa Mnangagwa ikoko ndiye ari kubuda panapa ari kuti Zimbabwe is currently chair of SADC and President Mnangagwa is driving its business in the regard. He will lead and direct deliberation pertaining to the agreed agenda. No amount of wishful thinking and rumble-rousing hallucinations will change that reality. Ndo respond iri kuzobuda panapa ichitaurwa na George Charamba achitry kudefendawo zvinhu zvakabvunzwa panapa kuti ko chichi kumbonyatsoitika muSADC mimi chichi kunyatsoitika vanhu vese vari kuzvita maSADC chairman. Uyai panapa titaurirani Zimbabwe Tanzania ndimi maSADC chairman. Uyai titese titaurirani kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa. George Charamba ndo patobuda akatodefenda party yake kudhara side ravo ino ndo mabasa avo avanenge vachiita. But panapa these guys I don't know kuti chi chenenge chichinyatsotora nzvimbo kwavari. And ndosoko not even kana ma leaders avo political party yavo yeZANU-PF yacho sekuzvibiga kuvari kuita kuti ndiso chairman menweni vanozopedzera vakuvhura hombe. Zuro ndizuro panapa pakabatwa umwe munhu kansela uko ari kunzi ZANU-PF kansela for ward 17 in Siba North Sindizon Love has been sentenced to 20 years in prison after being convicted on 2 counts of stock theft. Hakomana kubatwa chinzi uri kuba mombe. Saka iwo zonzi uri leader pakadaro ipapo vanhu otadza nei kuvhunduka zvo wonzi iwo uri leader iwo unoita basa rekuba mombe. Handisi kuti zvangu vanhu kuba mbavha dzakazara mbavha dzingori everywhere vanhu vari kungoita zvavari kungoita. But the fact that uri leader iwo chii chimwe chichatarisirwa kubva kuparty yavo yeZANU-PF chii chimwe chiri nani chichatariswa
because the first thing chamfungwa dzako changoti wondo kune vanhu vaya vanoba mombe wo pakazombonzi paipa pakamboshayikwa mari pakamboshayikwa 15 billion corruption wobva wabatanidza nenhamo imwe uri kusangana nayo wobatanidza kana neurovha unenge uchisangana nawo the next thing unobva ngoti amana zvinhu zvese zviri ngobva ukoko anotongoti mafanis chaiwo hapana zvinopedzera zvakungobohwa zvakungoshamisa but ivo ana George Charamba busy kungobvunza has Chamisa learned anything at all from Botswana and American elections are lost and good democratic losers do concede whether they are Botswana Democratic Party or American Democrats. Urkunzwa nyaya ari kutaura ari kungorasa nyaya. I don't know kuti zvinhu zvaari kubvunza izvi vanhu ava vanenge vachinzi vajikiwa vekuBotswana ava ndo vanga vari leader ndo ruling party yakajikiwa haina kukwanisa kuita se kuramba yakabvuma ku America same ana Biden ndo vanga richitonga ndobva vajikiwa na Kamala wake waanga aisa same ndobva vaita step down but in Zimbabwe kubva 2008 vachingodyiwa vachiramba ngatimboona panapa pari kuzopindurwa na Professor Gift Mugano that prophet akaprofita zigi kuti hai mari ndaona yaenda but vanhu vakamuti aiwa arungorotomoka mudhara iwo ndiye ari kuzobuda ari kupindura zvekutaurwa naJoe Charamba ari kuti yes ZANU-PF learned anything at all from Botswana and American elections. Elections are supposed to be incredible, free and fair. Good Democrats must foster free and fair, credible election and must concede defeat when they lose, as opposed to what we are told here, that we went to war, we can't be removed by a pen and paper. Yes, ZANU-PF noticed that the US, with over 300 million people, has produced results in 24 hours, statistically broken down by constituents. Yet Zimbabwe, with a population of 16 million people with less than 4 million voters, takes ages to produce results. Mof, we are now educated. Your cheap propaganda can't sell. It's like branding and packing poverty for the market. You won't get any takers. Please leave my leader Nelson Chamisa alone. Tell your ZANU-PF government to learn from the best in the region and beyond to do the right thing when it comes to elections. Zimbabwe is for us all. Let us allow democracy and our institution to work. Ndo mashoko ari kubva azopindura because at the end of the day as we make sense guys azvina musoro ese kuti unongobuda uchingoti vananhingirikini vazongoda so usiri kushandisa pfungwa ZANU-PF yakabvira kudhara chiramba vaitoti vakajikwa vakangojikiwa ma-elections aripo ubva wani 2008 zvakatika vakabvuma here kuti vatanga kuti nyika ine itorwa nepeni nepepa kwese kuko kuna naBotswana naAmerica kwavada kukompea nako iri kutorwa nepeni nepepa. What's so special about muno muZimbabwe munonzi aitorwa nepeni nepepa? Musikuona kuti chinhingirikini ndo uthagi wacho unenge chitauro chatongo chigandanga chisina basa rese kwete chigandanga chekuti pamwe chine musoro chichekudherera chete ngoti mundu oreti munotiti takazoidai takazoenda kuhondo takazorwa hondo yet vari kubhizi kubega Britain tipei musoro yevanhu vedu yakazosara ikoko kana vachiti vakachero vakarova Britain let them prove it. Ngavaende vanotora musoro kana kutaudza takutanga imi vanhu veBritain because it doesn't make sense ngoswera chingonzi chichichi vanhu vachingogara vari mumabhara ngavaende vanoseshena ikoko kuti kunyatsoratidza kuti aiwa ndio vanhu vehondo chezvo but kungoziva kuti vanhu mimi hamuna kana chamunacho kana rekeni chaidzo munenge musina saka munongouzwa zvese muchibvuma munongochikidzirwa pese muchibvuma ndio zvinhu zvinenge zvakutongoitika papo saka kwangotorwa advantage yekuti imimi chekuti mutiite chacho hapana America yazodai Botswana yazodai but my elections ava born elections ava hasi yaikuchikidzirana hakuna zvana fazi zvekuzonzi chichi unoona kana pakagarwa mwakaneka tebho achiti wavhota here yatonezita rakunyorapo komana kana zvezvo zvekuti munopa vanhu magada zvinonzi machii zvekuti munongoita ndochibaron yacho motoziva kuti tatone location rwedu zvinoitwa go to Harare enda kunzvimbo dzinonana Harare South uchaona ikoko mune vanhu vekuti vakangopinda unongochitodzwa kunzi iwewe shamari kwasatovhota tichadii panapa tichatobviswa pano tese newe uchabva unonogara kupi hakusi kuitwa zvese izvozvo election chairo ranga richitoitwa and the funny thing kuno kwacho kwamuri kutoswera muchiti aiwa zvazodai mune maChina kunoko ndiri kuona kila ziva rotocomplaina nyaya yemaChina ndenyu imimi macho imimi pari kunzi upheld by Chinese nationals treatment of blacks in Zimbabwe. My cousin, a driver, sleeps in cars while they enjoy hotels, cooks his meals
in Bulawayo kuti azongodya kuHarare for 3 days while they dine lavishly. White people show me dignity towards black than Chinese. Those are kutaurwa naZivu panapa kuti ava rungongori nani pane zvatiri kuona zvikuitwa nemaChina. Atorana cousin yake ndorara mota akatozonobika chikafu kucha kuti anodya 3 days chete chinogara chabikwa chotoendwa ivo vachigara mahoteli. For sure guys, unozoti utarisa kuti nezvimwe nzvimbo unonzwa kuti city yakati yakutovakwa takutovaka apa because taona kuti pane mine iripo apo tikushanda apo vanhu vakupa kutodevelopa vanhu chigara apa muchidedede ndozvinodiwa kuti ngouya muchingochera mazikomba mupedza kudaro mobva maenda munorara imune muchigara mahotels umwe munhu achirara mumota. Unofungidzwa kuti life chacho iyoyo wototi wamuranda munyika yekwakoso they can't provide accommodation kungoti shanda chete tipei mari tiningine vachikata macost amene kuti ndikona kuri kokata macost apa vabhadhare futi unofunga kuti mari zvino inenge ichibuda ipapo hazvina kana mabenefits anytime vanhu vanongodzingwa ngeimbwa vari mumabasa emomo ndo dzimwe zvinyaya zvinenge zvichingoitika chikuti tizobvunza saka iyo yacho iri kumboitechi hapana iko zvinezvi pane imwe nyaya futi iri kutenderera ende zviri kutondishamisa pari kunzi armed robbery at Goromon's farm. ZRP6 public assistant says robbers went away with 3,000 USD yembe ne2 speaker and groceries. Ndobva paiswa zvoma faces evanhu vacho avo vari kunzi ndo vari kutsvagwa ivava vari kunzi vakarova 3,000 US dollars. Saka ndo vakama faces akabva angopfekerwa ipapapo ndo vanhu vacho vari kudiwa ivava 3,000. Bo hatisi kuramba vari kuita basa ravo, it's okay, but what about mari yemamillions or maybe it's a topic for another day, or maybe hatisi ready kuti tinzwe nyaya yemamillions akarowa kuBotswana. But let's talk about 15 billion. Tatiri suppose kuona mafaces acho chinzi tikutsvaga vanhu vakatibuda ne15 billion kunana 2008. Ndakanzomwa akuda kuikata nyaya yacho ndakati handimuzvitauri ngaataure ega ngaudze ega vanhu veZimbabwe hanzi engere 1 something billion zvaizva zvekuzonzi 15 billion mafigures angari exaggerated hanyaya kungoti zvinenge zvapolitics. Nyaya yese yobvanzi yaye politics vanhu vese yoramba ichingotaura makore ese nhasi uzoda kuchinja ani brain kuti mafigures angari kunyepa. It doesn't make sense. Ukaona munhu akutotraya futi kutozvidefenda unofoziva kuti pamwe munhu wacho ndiye anenge arimo imomo because Zimbabwe isina basa nezvicheap propaganda. Vachatoteerere zvicheap propaganda zvese zvinenge zvichiitika nhasi izvozvo ndo pavakubuda vakuchema pachavo futi nenyaya yemaMP. I don't know how many times ndakabuda ndichitaura nyaya yemaMPs panapa vanoti iwo unongotaura zvekupenga nhasi ndo vakuzvitaura vega ivo hatiti maMP acho makakepchere vachateerera macitizens uzi vanhu vakatongovabuka vanhu vakatongoda kuti aisa hatina maMPs zvatopera ava ngavaite zvavari kuita iko kwatiri now vakuchichemedza ivo vacho futi because nyaya yakubuda pari kunzi the silence of these MPs on critical urban issues is defending. Meanwhile they are vocal about their own interests, demanding better pay, benefits and privileges. This stark contrast raises questions about their commitment to serving the public interest. Ndo nyaya yatopo mudariro manje vasi kuda kushandira nyika hapana chevari kuita kuti vaite nzvimbo dzive nane yowe muHarare macho makuita mamusha why not mbotarizawo kana nhamba yezvibhorani zvamo kwete zvezvo zvimwe zvikunzi mabohos edu aya mamwe chechikugoja zvaigadzirwa kunzi munhu ano zvinowanika kumanhu kuti mamusha kuti munhu achainogodzwa munhu obva achiita se mombe dzake dzichiyamwa that kind of ball chiverenga kuti zvazvingani muHarare zvatoiswa vanhu kuti mimi muchitokuinda muchigoja ipapo muchitowana mvura yekumwa ipapo ndo zvatopo ndo situation yatongopo iyo. Saka kwatinenge tichiti tiri kunyatsoenda kwacho ndekupi muchiti kuti mune maMP vakadaro ivavo hatinawo maMP ndo maresults acho akubuda ende zvinonyadzisa because mimi ndime mchinzani ndimazvikepcha zvemaMP zvacho ndiani akapedzera kumirira vanhu vangodawo mari yavo vatawo makoronyera makorokoza because chinozoitika futi at the end of the day munhu kuti azosvika pakunzi azova MP handiti anenge akashandisa mari yake mumwe most of those guys ndiripusienge sina mari yekufanda maMP kaya kuti tinganzi ndaiyo mana mari zvese mari zvose dzenda nokampena vakomana vaya zvinhu zvaya zvazvitori zvavo unotoona kuti umwe ange tonekana kakombi kake kachitunhu twake mota dzake iye dziri muzita rake otoisa mastika otanga kutotendera chiti ndauda kuitawo MP handiti ndo nyaya dzanga dziri kuitika kumashure kwesoko tayo ndo mota dzatinadzo idzi dzangu ndo chakati chandinacho ichi ndiitewo MP ndikawinawo ndichazokuitira zvakati vachiita tumarali vachididi vachitenderera makampeni
munhu aitospenda mari yakatowanda kuti azosvika pakuzonzi azowina kuti azonoita MP because imagine iwe ukasaisa mari yekuti uwine unenge uri against munhu akaita saScott kumabvuku saScott sakupwanya imari yaanenge achipleja yaanenge achikanda paground ukuthi anogona kutosvika kutohostana Mayweather achispenda mari achitohuya ikurali vatengera mazihupfu anospenda mamillions kuti azosvika paunzi MP. These guys anongospendawo paanapo ipapo shoma yanayo oriska opinda oita MP. What's next? Mama muti isusu panapa titorekolana obva afunga loss kuti saka ndikazorekola ndikadosara ndiri munhu kwaye alright akutotamba according to your tune ndo yakutodance according. Saka connection nevanhu kuti azodzoka kuvanhu anoti vanhu toita sei totangira papi zvakurema hazvichaiti vanhu vanongoita atidi kuona kuno kuri mutengesi uchatomira nevanhu unomukwanisa vanhu kwanisa kumira newe isusu hatichatodunzwa nezvako. Ndo panotangira problem yese ipapo. Nhasi mama akuda kubuda manje nemanewspaper ananiki mangwana nana Herald. Ma MP vacho zvavari kuzoita, vari kuzodai. Ngoti ma MP edu. Oza achiri ma MP evanhu vakatosiyana nevanhu kudhara plus umuzoti ma ebeni chinchichi hayi mabvuku konye kuti ndimatora kana ndimushanda kuzi ndimushasa mabvuku ke. Mount Pleasant ndimakatora futhi. Borodeo atichatotaura ndo Mount Pleasant yanga yafadza mairi. Uko kumwe kwacho kwakuri kwa Rust Markham makatora makuita zvamukuita ikoko mabvuku makatora takatozodziverenga dzinotowanda nzvimbo dzacho saka handisi kuziva kuti vari kuda kukomplainira kunani because hatisi kukanganwa nyaya yemasitsi akadonetwa aya hatisi kangano nyaya iyo. But anyway, muri Zimbabwe ndangotidarike nepana pane ma-updates tichingozivisana nyaya iripo zvimwe zvacho zvinopedzera zvakutonzwisa hasha unoziva kuti unotosvika wototarisa vanhu kuti iko chii vari kuona kunge vanhu muZimbabwe vakapusa kana kuti vakaita sei because zvinotozvazonetsa izvozvo pachavo vakunyazoona hakuna opposition yacho maakuda kuopoza vanhu venyu vamunenge muchishandisana navo vanhu kuti vanenge vachikutyai because vakada kutry kuita anything ipapa kuti tatisumuka tinodai so the next thing maakutoti baba uchasangana nerecall zvori kuita izvozvo because marecall muZimbabwe asi enhamo ndazvenzara no anytime unongwiri kana utonzi ndatokurecolla and what's next ameno munoionawo sei nyaya yema-MP ndo nyaya dziripo nhasi guys handisi kuziva kuti dzese dzendava nadzo idzi munodzionawo sei comment section ndakavhura mondiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya dzacho dziri panapa dzese.